Panguva ino parinyazozikanwa nemunhu wese kuti the ruling party ZANU-PF, mapower dynamics nematensions arimo right now they are intensifying. Panguva ino tinoona kuti the interunity yethe Kozwa nekudaitira mashoko achiti aiwa anytime from now, starting from now muchatanga kuona masurprises achashamisa vanhu as a result of these power struggles ari kuitika the ruling party ZANU-PF anoonekwa kunzi acha-affecta vazhinji venyika yeZimbabwe. Ndokuva subscribe like on the bell icon. Kozwa inopinda panapa ichiposta mutungamiri wenyika pamwechete neKozwa nanageza wamuri kuona avo kudanyira achiti according to Kozwa Intel, Zimbabwe politics is taking a dramatic, massive, and rapid shift. The failed Geza revolution provocation was an eye-opener. A lot is happening behind the scenes. With 2 years left to the ZANU-PF elective congress, surprises are coming. As usual, Kozwa is watching. Domashkwanta kwane Kozwa achiti aiwa ndinoti pasara makore angava 2 years or less kuti tifike the elective congress. Panguva ino kunoonekwa kunzi ndokunorodzwa munhu, ndokunoyatsa kupa a direction in an indication yekuti 2028 zvange zvakamira sei. Panguva ino pari kuonekwa kunzi kune kusidelinwa kuri alleged kuri kuitika panguva ino kuri kunzi aiwa some of the people can be sidelined, some of them might be retired, some of them might be wiped out of the ruling party. Mashoko ari kuonekwa kunzi panguva ino ndo mamwe masurprises ari kunzi achatanga kuitika anytime from now as the ruling party ZANU-PF payatarisana nethe elective congress. Mashoko ari kuda panguva ino zvinosorodza kuti aiwa the ruling party ZANU-PF vanotozviziva zvavo kuti vatori vakomana aiwa vanoita matactics avo sometimes asiri necessary. Dzimwe nguva anenge ari out of asiri within the constitution anoonekwa kunzi anozoshoka vanhu vachingozodiscover kuti ndozvaitwa nethe ruling party ZANU-PF. Mashoko atorwa neKozwa panguva ino ichiti mafactions and the ruling party ZANU-PF kana vese vanosapota mafactions ari muZANU-PF panguva ino they must expect anything. Noda kuti nguva yemasurprises yachisvika. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Penda comment section medu mafunguro enyu. Subscribe, like, chit on the bell icon.